Kwewe na giraffe. Nombozele kuti panapa tikupfura napo panapa. Kumakuva kapanapa panotyisa panapa. Bvudzi rangu rakutomerera kapapa. Iwe. Nezvima brown bottle wangu tinokwata chii wangu. Tisitofana totyisa. Sakwatiswe wangu. Tikatye zvipoko ere zera redu izvozvo. Zvipoko zvinotokwata aukahosha. Taura hako. Tingatye vanhu sha. Vanhu vakarara pasi pevhu sha. Vanhu vakatisiya su tichinjoya kudai so votikwatise. Mafana kutokwata isusu takasara macomrades. Because tisi macomrades. Inini handikwate zvinhu zvakadaro baba. Handitye nini. Kuona inini manje tiri paruzevha kumusha kwangu. Ndaitofamba 20 kilometers kundare kunorowa bhieri wangu. Ndozokwata zvimaningireni izvi zvepondo izvi. Baba takarowa zvedu nemadrinks pade. 20 kilometers here. 20 kilometers makunyanyo rebesa tambo apa. Panapa pakatovigwa kole vangu panapa. Kole vangu vantondirwira wangu zvinhu zvakada kutonetsa panapa. Vantomisa rimwe timu ravo rese ninge ndatondirwisa kuti aiwa mirai muzukuru wangu ari kufamba. Tarasosha vakutondiona kule wangu kule mukundiona ka. Taura hako wangu. Inini kana mhomzi yangu yakatorara papapo. Saka iri kutondiona so toti mwana wangu ari kupora. Saka aizombondisiya ndichiatakwa panapa. Tori safe wangu nemhuri iri papapo. Apfana usangopfuura nepamba pedu panapa. Muchita noise panapa. Mukutoti disturba kurara panapa. Hatizifarire zvamuita. Tokupai micheka meseri. Tokucheka micheka ndiwonewo seuramuchandowe sekuriyowe mama kani yowe yuiwi topondwa giraffe tofa. Baba mande pachkorwa, baba mande papirwa, baba mande pachkorwa, baba mande papirwa. Naga birwa, butsang, naga chema, mawe.